mazuro panapa pablackboard apa kuratidza mweya zvibereko zvemweya namabasa enyama vari munyama havagone kufadza mwari ndizvo now kana uchiziva kuti uri panyama ari kukushandisa ndiyani ende mweya uri kushanda pauri ndewani ndewani saka yoita mhosva yaani apa kana iwe uchitoziva ane mhosva ndiyani haleluya kusiyana kwezvipo zvomweya mutsvene ndokwatiri pazuva ranhasi ende zvakatsanangurwa mukadzidziswa asi tiri pamweyawo pakusiyana kwazvo toda kuti tidai so imbotai mumbonzwa zvinotaura johani Tinayo bhuku yedu kuna 1 Johani 4. Musoro weshoko uripo unoti mweya wazvokwadi nemweya yenhema. Inini chaita kuti ndiite sekuti ndiri kudhaivheta zvanga zvichitaurwa panapa ndanzwa Mwari vachiti ishuwa. Vanhu vanofanirwa kuziva mweya waMwari, mweya mutsvene nemweya wenhema. Mweya hawo but pane weichizvo wenhema. Haleluya! Haleluya! Mweya wechokwadi nemweya wenhema. But mukanzwa panapa musoro weshoko uri kuti hauna kuti mweya mutsvene wechokwadi nemweya mutsvene wenhema. Aiwa, pari kungoinzi mweya. Haleluya! Unoziva ndichikura muchipostori ichi nanhasi kusvika nanhasi, saying yacho inongoramba ndichinzwa munzeve dzangu nokuti ndinombokakama pakuda kududzira zvimwe zvinhu vanhu votadza kundinzwisisa kuti ari kuti haadi mweya here but vanhu votadza kuziva kuti mweya wandisingade ndeupi ndewenhema Asi Mweya Mutsvene ndinokuda nokuti ndiwo unondiraramisa uye ndiwo unonditungamirira pane zvose mukurarama muupenyu. Haleluya! Wandinoramba ndiwoyu uyu uyu wenhema uyu. Zvikanzi chii? Vhesi 1 Vadikanwa, musatenda mweya yose. Ah. Mazvinzwa? Mazvinzwa? Nokuti pamweya iyoyi yose kana mabata zvataura vaMasa mangu achitaura chokwadi kuti chakaitika ka pakangobiswa utsvene chete pamweya wenhema asi simba riri now iyoyo mweya yakaipa yacho iyoyo yenhema iyoyo inoita zvimwe zvainoita futi zvokuti ukatadza kuona nokunzwisisa ukatadza kuferefeta unogona kuti mweya mutsvene haleluya mm. Asi muidze mweya kuti muone kana yakabva kuna Mwari. Inzwai hanzi panofanirwa kuona kuferefeta kana kuti kuvheta kuti muone kuti iwoyu uyu wakabva kuna Mwari here nokuti waburuka wapinda mumunhu uri kushanda pamunhu anotopiwa nezita rokuti ndewamweya anotopiwa zita netaito kuti vaaprofita kana kuti mushandiri kana kuti mubatsiri kana kuti muiti wemabasa esimba chiri kushanda paari mweya asi zvanzi unofanirwa kunzverwa kuti wakabva kuna mwari here that question inonetsa kunzwisisa kuti ah, saka kana zvichinzi munzvere kuti wakabva kuna mwari tinoutesta sei mweya wacho kuti wakabva kuna mwari nokuti iwoyo mweya mumwe chete iwoyo mweya mutsvene nomweya wenhema ndinogona kunhonga kuisa tsono mubhatyi umu manzwaka vari panze apo wane mweya vese toti tiudzei kuti munhu mubhatyi munei ane mweya wenhema anogona kukunhongerai kuti makaiswa tsoni pavanhu isisu panyama tinogona kumupasisa kuti ndewe chokwadi nekuti wataura kuti pane chii kuedzwa kuri kutaurwa kuti noedza sei Haleluya! Izwai shoko kuti rinoti chii. Nekuti vaprofita vazhinji venhema vakabudirira munyika. Zviprofita zvipo izvi zvatiri kudzidziswa izvi kuti zvakasiyana zviripo. But zviri kunzi manje kune vaprofita venhema but vari kutopiwa zita rokuti vaprofita vachitobva munyika kubva munyika kuuya muchechi N'anga dzichibva munyika kuuya muchechi nekuti kunyika maketi yakapera, maketi yakuonekwa kuchechi. Ndosaka nhasi muri kuona nhasi varoyi vakawanda kuchechi nekuti vakatizawo kunyika vakateera n'anga dzakauyawo futi kui nokuti n'anga nomuroyi zvinhu zvimwe chete ministry imwe chete kungosiyana chete kuti uyo ari kunzi muroyi uyo ari kunzi in'anga. Mukatarisa nyaya yanga ichiparidzwa nababa wavo yekuti ngozi, vanhu vakaparirana ngozi vakaurayiwa. Uku ndokwakaurayiwa munhu wakauraya, ndokuno, but vakauraya vacho vakafa. Saka vapenyu ava ndo vanosara vachirwisana. Ava vakaurayirwa ava vanoenda kuti kun'anga. Vanoenda kupi? Kuti isisu takaurayirwa nowokwamatwaya, tinoda kuripwa. Vanhu, uyu ari kuenda kun'anga. Ah, saka mune chokuripa? Mati munoda kuripwa? Ah, kana mune mari dzokubhadhara chete, tinozvigadzirisa. In'anga manje iri kugadzira mishonga. Haasi akafa, vari kurwadziwa ndewavo kuti takaurayirwa hama yedu. Vaenda kun'anga. Kun'anga ikoko vanosvika vopuhwa zvavanopiwa zvokuroya. Manje kuti kunoku manje kuchitanga kuita maproblem, vari kuno vachitanga kuona maproblem futi, vanoenda futi pasame person anonzi n'anga, nokuti kunoku kwanetsa, kwaita maproblem aari kuwanetsa. Kunzi e, ndiri kuona kuti musha menyu makaurayiwa munhu, endai munoripa. Manzwa, vanotutana nezvavanotutana nazvo pano, kuenda kukodiwa koripa, but hazvipere nokuti havasi.